Hello baba Ruvimbo. Mafamba bho. Kuri sei kubasa? Mambocheka here mamessages asendwa mugroup rekuchikoro raRuvimbo, group remaparents? Unoona problem yako baba Ru. Kana inini ndikasacheka kuti group remwana rasendwa kuti chii, group rekuchikoro kwemwana ranzi chii, hapana anombotarisa foni yangu ikafa izvezvi izvi tinodarikigwa nezvinhu zvakawanda because hapana anotarisa iwe hautarisi hautomboiti kana hanya nazvo zvanzi mugroup by monday muone kuti mapedza kubhadhara mari dziya dziya dzekuti vana vaende kutrip ndofunga kuzvati kwasara 100 dollars yasina kubhadhara hanzi or else mwana anosara because by monday munhu wese anofanira kunge apedza kubhadhara wakabuda mugurupu remwana uchibudira chii ndonyaya yanga uda kutaura nezvayo kuti chii wati chii mike pakauya kubasa kwangu nezuro akaona kuti ruvimba akafanana namaneja wangu saka uda kuedza kuti chii ndazvihwa kuti chii taura zvauda kutaura uri kuti hanzi wakauya kubasa kwangu nezuro ukaona kuti maneja wangu akafanana naruvimbo saka uda kuti kudii uda kuedza kutaura kuti ruvimbo baba vake ndimaneja havasi iwewe mike unopenga here mike iwe uda kuenda kumadna kwatina chimugabe nokuti uri kufunga kuti ruvimbo mwana wamaneja nokuti kuuya kubasa kwangu kwawakaita nezuro wakaona kuti mane kutouya kubasa kwangu kwawakaita imhosva kutoona maneja wangu kwawakaita inotova mhosva zvokuti wakabva wafunga kuti mwana wako wandinaye panapa wakufunga kuti mwana wamaneja asi mwana wako because wakaona kuti maneja akafanana naruvimbo mike unopenga here iwe mike odaenda kumadna kwatinashe mugabe nemwana wani unoda kuenda kumaDNA kwaTinashe Mugabe nemwana wani ini handina mwana wangu anoitwa zvisina basa ini handina mwana wangu anoendwa naye kumaDNA ndo one thing chandoda kuti uzive ichocho Mike handina mwana wangu anoitwa zvisina basa pano ini Ruvimbo mwana wako handina zvaunotaura zvekuti kwanzi mwana wamaneja shamwari kana usingachangodi zvekuchengeta mwana ini ndinobva pano nemwana wangu infact iwe unorongedza zvinhu zvako woenda kwamai vako wagara unoita kunge uri ndumure haudi kusiyana namai unorongedza zvinhu zvako woenda kwamai vako wondisiya nemwana wangu pano ini handisiyi imba yandakavaka handisiyi imba yandakavaka nemaoko angu wondisiya pano ini handina mwana anoitwa zvisina basa ini kamundoita zvemadna unondoita zvemadna uri kwamai vako uko ini unondisiya pano nemwana wangu ndo one thing chandoda kuti uzive ichocho haungati kuuya kubasa kwangu kwawakaita nezuro ukaona maneja wangu wakuuya pano kuti hanzi ruvimbo akafanana namaneja pachii iye ari mwana wako da kuramba mwana wako kuti zvaita sei indoziva kuti ruvimbo mwana wako handina zvemadna zvoitwa ini pamwana wangu mwana wangu haitwi zvinhu zvisina basa ndo one thing chandoda kuti uzive ichocho handiti uchadzoka kuno tinouya tichipedzerana tinouya tichipedzerana hello hello.